dzinogona kutofonerwa izvozvi nevanhu vanoti avo vasina kuwanikwawo tingada kutaura nawo Erodha ndozwa tichi. Inini kana munhu achinge ada kuya kwandiri. Pane soko riri kutenderera rekuti kwanzi imimi gogo kwai muri kushaya pekugara, makadzingwa pamusha pamaigara nevana. Sandi makafurirana kudzinga mama pamba here? Kwaiitika chii? Paitika zvakawanda. Waiti gogo waigona ngoti ndiri kuona zvinhu, nyoka, zvinhu mumagabe shuga, magabe hupu, zvinongotyisa makumbo aimuka akadyiwa. Saka muri kuti chiko imi? Muri kwazvimba uko kwakaberekwa ndokwakaberekwa mai venyu? Mai aiona zvinhu ndiani? Wagomana uyai muone zvaitaka television Utindi TV yasata Utindi TV yaba ganjanda uyaikane muone. Tinokumbira kuti vachateerera nyaya ino tiiteererewo nepositive mind uye tive nemweya wekubatsira. Tichaisa nhamba dzavo kwekupedzisira kwechirongwa chino kuitira kuti gogo vedu kune vanogona kuvaofawo pekugara kana kuvavakira kana kuita sei mhuri yeZimbabwe mutibatsirirewo gogo ava. Rwakaropafadzwa ruoko runopa, kukunda urwo runogamuchira. Musanyengerwa, Mwari haasekwi, ndizvo zvinotaura Soromoni. Icho chinodyara munhu icho chaachacheka, uye anodyara nemisodzi achakohwa nemufaro. Rasirai zvekudya zvenyu mugungwa, muchazviwana zvawanda. Saka uyai tiise musoro pamwe chete tibatsirewo gogo vedu ava. God bless you. Gogo, makadini? Tinofara. Ndoda kuzivawo zita renyu zviya. Tinonzi Vhena Bhobho Kanyemba. Vhena Bhobho Kanyemba. Pane maseine mumairi apa. Pana Bhobho, pana Kanyemba. Ndenyu ese? Vhena ndo rangu rokuberekwa kwangu. Ayo surname Bhobho ndira baba vangu. Vakakuberekai? Ko murume wenyu? Murume wangu Vasco. Anonzani? Vasco. Vasco. Akashaika? Vakashaika. Akashaika gore ripi? Makanganwa? 2010. Musikana mudiki wakadai unokanganwa makore. Alright gogo. Ndiri kuona muri kugara pana musango. Ndo papa musha penyu? Kwete. Ndakauyawo ndichirwara. Saka kurwara kwandakaita ndakauya ndichiita songe ndakauya ndichikanganisika njere. Ndakamborwara pakutanga, vana vakambofamba maprofita. Handisi kuziva kuti vaitaurwa zvakadini ikoko kumaprofita kwacho. Ndokutanga ndokuzorwara futi kechipiri. Kaiye zvinoizvi apa ndobva ndarwara apo ndaakuita futi saizvozvo zvandakamboita pakutanga. Saka vana vashaya kuti vandichengeta. Saka madzimai avo ipapo ekuno vakati aiwa uyai navo kuno tigare navo patinogara pamatsaka apa kuti kana zvakaita zvakanaka muchagona kutsvaga chekuti vagare, nokuti panapa hapasi pamba chaipo hapasi pamusha, kungoti tibatsirane navo. Pane soko riri kutenderera rekuti kwanzi imimi gogo kwai muri kushaya pekugara, makadzingwa pamusha pamaigara nevana. Vakati aiwa hatingakuti mamene mavaifamba imomo mumaprofita vachifamba vachibata kuti hanzi ini ndiri muroyi. Ndoshoko racho irozvo. Saka ndakazoshayawo pekugara. Saka mai ava vakazonditoriwo kuti ndigare navo pote vachindinamatirawo pavari ipapa.
Okay, saka mai ava vakatokubatsirai, vakakuofai nepekugara zvichibva pakunge mwapomerwa uroyi. Okay. Nevana? Nevana. Okay. Mune vana vangani gogo? Ndine vana 4. Vakomana vangani? Mukomana mumwe chete, vasikana 3. Okay. Panapa ndaona kunge mune vaviri. Vaviri vari pano. Mumwe wacho ari kuSouth. Vana tete makadi? Tinofara mukoma makadi. Muombe daidzisai. Tinofara mukoma makadi. Muombe ndeupya? Ndimi. Muri nambani? Number 3. Number 3. Kumberi kwenyu kune vahombe vaviri. Ko imimi ndi muri nambani? Ini ndiri wekupedzisira. Ndimi Gotwe. Sandi makafurirana kudzinga mama pamba here? Ndevamwewo vasiri kubata nesu ndo vane nhau dzese idzodzo. Chimbonditsanangurirai zvakaitika chaizvo. Chii chakanyatsaitika? Alright. Asi ndoda kuti mutitaurisei. Okay. Zvakaitika ndezvekuti baba vakabva kuMalawi. Baba venyu vakabva kuMalawi? Baba vedu vanga vari kuMalawi. Saka vakangosvikira kuBulawayo vachishanda. Saka pavakazosiya basa kuBulawayo vakabva vauya kuChegutu vakugara mumaplots namama. Saka baba vakazoshaya 2010. Ivo mamawo ndeve kuMozambique. Baba from Malawi, mama from Mozambique. Okay. Saka ivo futi sekuruwo vakabereka mama havana kukwanisa kusiya vavatsvagirawo pekugara. Zvakangofanana nesuwo baba vedu havana kusiyawo vatiwanira pekugara. Saka zvazodaro mama ndopa vakati arega timbonogarawo kwazvimba tichiona kuti tinorarama sei sezvo ndisina kusiyirwa musha narume wangu. Ndobva tambogara pamusha pagogo vanobereka mama. Saka ndakazobva ikoko kumusha. Gogo vanobereka mama vaigara kupi? Kwazvimba. Okay. Saka nini ndazobvawo ikoko ndichiuya mutaundi kuHarare ndichitsvaga basa. Ndakavasiya gogo vari vega nokuti takugara tiri 2. Saka gogo akabva kutanga kurwara 2018. Akabva kutanga kurwara. Tase munhu ari kurasika njere. Ndobva wauya kumba kwangu andaigara ini. Ndobva ndambovachengeta kubva 2018 iyoyo kusvikira 2023 ndiinavo. Saka zvinhu zvanisachandifambire zvakanaka. Ndokubva ndauya kunoku kwamurehwa kunoku. Ndakutsvaga pekugara ndikati arega ndimbosiya basa nditsvage pekugara naamai nokuti sisi vedu isusu vanova ndevamukuru vakanga vasachabati nesu nokuti pakafa baba vaitipomera musoti ndisu tiri kuroya naamai takadya baba. Imimi. MuHarare maiita basa rei? Ndaita rehouse girl kana rekutengesa. Okay. Saka sisi ndio first born here vaikupomera ya? Izvezvi vari kupi? Vari kuSouth. Okay. Handei. Saka vazodaro paya. Imbomira pavaikupomerai kuti ndimuri kuroya namama makadya baba vaikuudzai direct here kana kuti maingoita zvekufungidzira? Ipapo havo vaitotaura direct. Nemuromo wavo? Vachikuudzai kuti munoroya? In fact vaitonanga inini kuna mama zvaitorema kuti vataure izvozvo. But vainanga inini asi vakazenge vachitaura kuti tinoroya tese. Namama? Ndimi makadya baba? Ndisu takadya baba. Okay. Madi handei nenyaya yedu. Sakawo kuti vachizondibatsirawo kuti ndikwanise ndiriritire gogo. Zvangu zvakurema ndandega nagogo. Nokuti mukoma wangu haashandi. Naiyewo mumba make mune makamuremerawo. Saka ndaisimudza ndiri ndega gogo. Svika ndaona kuti zvakutondiremera handichanzwi zvakanaka ndikurwara. Ndopatakauya muno mumamurehwa takutsvagawo pekugara. Tazogara paya ndobva takunikana kuwana mari yekuti tibhadhare rendi. Ndokusvika kwatakazoita pamadzimai apa. Vachitipawo pekuita sei pekugara nokuti inini chaiye baba wangu havana kusiya musha. Saka ndasina kwekuti ndinonanga namama.
kumusha, nokuti kumushawo kwachona kwazvimba kune zvanga zvakutoitikawo ikoko zvokutoti kana pamwe zvinotoda vanhu vemweya chaivo. Kwaiitika chii? Paitika zvakawanda. Waiti gogo waigona kungoti ndiri kuona zvinhu, nyoka, zvinhu mumagabe eshuga, magabe ehupu, zvinongotyisa makumbo aimuka akadyiwa aya. Saka muri kuti chiko imi? Muri kwazvimba uko kwakaberekwa ndokwakaberekwa mai venyu? Mai aiona zvinhu ndiani? Mama. Ininiwo mama venyu? Vaiona chii? Mama vaiona zvinhu, vaiti ndiri kuona nyoka mumagabe eshuga, magabe ehupu. Ininiwo ndaiti kana ndiriko taimuka vanhu vakadyiwa makumbo, but inini ndandisingadyiwi zvangu. Taimuka takadyiwa pasi petsoka. Kwakusina makonzo here? Kwakusina makonzo? Because makonzo ndo anomboita kaizvo. Kwakusina makonzo because tatine kati. Maioneko naikoko kwazvimba? Taingoona kusendomuka ndakangonika makumbo aya akatoita kufefenwa chese kufefenwa kushaya kuti chandidya chii ichocho. Pamusoro pemba paingoita zvimwe zvinhu zvaingotyisa. Ndopamwe ndotomuka ndogara. Chiko chii? Ndaishaya kuti unoudzani zvinhu zvachona zvinoiti hapana chandaiona. Pamwe kufa kwakaita murume wangu inini, kunze kwaakuedza, takanzwa kuseri kwemba kwakachema kunge huku here, kunge shiri zvaingochema ipapo. Saka ndishamisa kuti chii? Asi nguva yeshe pasina zvinhu zvakaita seizvozvo. Kwanzi maimboona zvimwe zvinhu mumagaba eshuga neichi? Maionei? Ndaingoona zvinhu zvisingazwisisiki kuti kochii, uti chura here, uti chii. Pamwe ungaona muhupfu wakatapudzwa oshaya kuti chaita chii. Kutaurira ndaishaya kutotaurirana. Okay. Mamuchikutsanangura. Saka kubva ipapo relationship yacho yanga yakunetsa, kwangonongedzanwa nyaya dzeuroyi hwechidzidzidzi. Saka inini pachangu ndakatozoona kuti zvatooma. Kugona nhasi vanotongotaura kuti nanjada zvokuenda chii kwazvimba. Saka takangoerekana tapanapa patapiwa pekugara namadzimai. Saka kutaura kunoku hatina pekuenda right now. Saka toda ngoti gogo vakwanise kuwana pekugara pari stable, tikwanise kugara navo zviri stable. Okay. Ndomamirire nyaya. Saka vamwe vedu ava vanenge vachiti hativatumire mari nokuti vanoroya. Saka nyaya iri kunetsa ndeyekuti gogo vawane pekugara, mari hapana. Tingangoti mari hapana, nepekugara pacho hapana. Pekugara hapana, pekutangira chaipo hapana. Hapana. Maiguru, tipeiwo tinzwa. Inini ndangokumbira kuti mhuri yeZimbabwe itibatsire nepekugara pagogo. Inini ndinogara muno Mamureiwa, but ndinogara mu1 room. Chimbomirai mwati imi munogara Mamureiwa muno mucenter, ndinogara mu1 room. Agogo akati kuti ndinogara nemukwacha hazviiti. Ndopatikazoya navo panapa. Imi makarorwa? Munogara nemurume wenyu muno muMamureiwa? Okay. Mainziwo munoroya here kana kuti maitotiwa vanoroya? Ndambozvinzwa. Hamunambozvinzwa? Handina da, taingonzwa zvamama. Zvamama? Alright. Ko imi mainini hamuna makarorwa here? Ini handisati. Hamunambobvira marorwa here? Handisati. Makazvarwa gore ripi? Ndiro 85. 85. Asi pane zviri kunetsa? Izvozvi zvekuti nezera rangu vanhu vanenge vangopomera kuti haana kurorwa sei. Vamwe mai vake vane zvavakamuita. Asi kurorwa chandongoziva inguva yaMwari. Uyewo newe unenge uchitoona kuti ndinoroorwa izvezvi, mai vangu havana pekugara. Unogona kusangana nemurume anokuti handidi mhuri yako. Mune vana? Handina. Mhuri yangu ndoamai vangu, handina. Hamuna here kumbobvira mambopinda murelationship? Ndakapinda murelationship, munhu wachona wandaifambidzana naye achitozivana nagogo. Saka pataifambidzana tichitoronga zvokuti tigogara tese,
first thing ndakatomuudza ndikati inini ndina mama ndovandogara navo. Saura kuti kana taenda shamwari tomuudza kuti ini ndina mama avari ndopandiri. Ndobva ati takazongopesana pakuti akabva ati ini shamwari kuti uzenge wakupinda mhama dzako handisi kuda, ndinongokuda iwe uri wega. Zvamai vako izombosiyana nazvo, vamwe wetochi oonawo nezvaamai. Saka otarisa uchiona kuti anoona nezvaamai vacho ndiani kubva 2010 ndindaingona nezvaamai. Saka pano Okay. ndo zvakaita kuti nditombomira. Alright. Ndiye ega. Ani mukomana kakadaro. Ya tongoti 2. Alright. Waitu. Same problem. Ya mwacha aizongotsika nokuti aitongoona kuti ndipese paniri ndo ana mama, saka aizofunga kuti saka mama unovaita sei. Ndo statement raingotaura. Saka pachaitwa sei kuti muwanikwe? Ini ndinotongoona sokuti ndiwanikwe Mwari vatenge vapindira. Tinge tataurawo dzimwe dzenguvawo togona kuti pane zviri kubata, asi kugunun'una kwamai vava vachigara musango pamwe kunotivharirawo zvimwe zvinhu akwasha vanenge vari kukunze. Alright. Saka tizoziva mai vedu pamwe vakawana pekugara pakadzikamawo, isu zvinhu zvedu pamwe zvinozarurikawo. Mune makusununguka kuenda? Tinokwanisa kuendawo tichishavawo kwatinoshava tichiziva kuti mama vari pamusha pavo vagere zvakanaka. Alright. Ndiri kubata pane nyaya yekuti munhu akati nhasi uno ndoda kukurorai kuti musiye mama vari vega manje ende vari musango. Asi kana vapamba pavo, kana vari pamba pavo zvinenge zvavo. Isusu wachona kana tinge taito uri musha wokuti ndinototi aiwa takasunuka kugara naamai, zvasiyana nemukoma wangu anogarawo imba 1. Alright. Okay. Saka nhai mai guru, vanhu vari kusouth mati kune vanhu vangani vakuru venyu? Kuna sisi chete? Ko mukoma vari kupi? Mukoma ari kuHarare. Vari kuHarare. Mukoma vanotaurawo zvinotaura sisi? Mukoma haana kutaura, mukadzi wacho ndiye akataura. Mukadzi wacho ndiye anodaro? Ndizvatanza nagogo kuti anzi mukadzi wacho ndiye akataura. Saka mukoma vari kudiwo maringe namama? Hapana zvavari kutomboita, isusu tichitongoona dambudziko tiri tega kuno. Asi vanoshanda here mukoma? Takamudza kuti vanoshanda, asi pane zvinhu asi vakatibhuroka mumafoni avo. Vakakubhurokai? Why? Vanyazi kuti handisoshandisa mari yavo kuita zvokushonga. Vakatitumira $20 vanzi tengai chikafu, voni panda kutumirai ndashaya mari, handichabati mari. Pandanga kukutumirai handichatobati mari. Saka ipapo natombombura mbotaura nesu. Mukoma vanoenda kuchechi here? Vanoenda. Kana vaenda kuchechi vanoti mari yangu kuti ndikutumire, ndanga ndamboenda kwapasita vangu ndinonzwa kuti zvinoita here totumira ana ari honest. Vanopinda chechi ipi? Kuno kuvaipinda Zayeja, kokwanisizwa kuti anopinda here. Vari kuno kuvaipinda Zayeja? Kupinda Zayeja hakuna Zayeja yakadaro. Saka zvavari kutaura vanozvione kupizva? Handizive kuti vanozviona kupi. Nokuti haisi doctrine yeZayeja iyo. Vanenge vakuendawo nemamwewo machechi vachinowo zvisizvo. Nokuti kana iri Zayeja inenge ichitovakurudzira nekuvapopoterera kuti vachengete mai vavo. Zayeja inokupopoterera kuti sei washaya mari, sei waite murombo. Isi tichikudzidzisa kuti ushandise maoko nekuchengeta vabereki nekushumira mumba yaMwari. Saka kana vari kudaro so haisi. So mune zvamungada kutaura kwavari pamwe vanoona vhidhiyo rino? Ndotaura kuti sisi uyaiwo muone wamama vari kugunun'una kuti sei musingadoki kuzondiona, asi makandibata here kwamuri ikoko. Saka ndoda kumbira kuti vauye timbobatirana pamwe chete vese namukoma. Mhuri yeZimbabwe yakateerera chirongwa chino ichi, munoda kuti chii kwavari? Kune mukoma wangu mhuri yeZimbabwe ndokoti dai mangokwanisawo kutibatsirawo tiwanewo pekugara namama chedu. Taurisai.
ndachingokumbira kuti tikwanise kubatsirwa tiwanewo pekugara namama nokuti zvimwe dzenguvawo zvinhu tinozvivharira maropafadzo ende vakafira pasango apa inomuka kuti yangozi yatisingazombokwanisi kumudza saka tingokumbirawo kuchema kumugezva kuti tinzwewo kana mukaonawo chirongwa ichi. Alright. Vanoda kukubatai, vanoda kukubatsirai, vanokubatai papi? Vanondibata pa 078330 tangisai zvakanaka musikamhanyi. Vanondibata, vanoda kundibata, vachida kutibatsira kuti tibatsirewo gogo. Vanondibata panhamba dzinoti 0783304234. Okay, dzokorai. 0783304234. Munoda kuti chii kuna mukoma wenyu? Kune mukoma wangu ndinongovimba kuti zvinhu zvese zvinogadzirisika. Ende hapana chinhu chinonzi hachigadzirisiki. Hongu maprofita anogona kutiudza zvakawanda zvokuti tipesane mumhuri. Tigonongedza amai kuti vazobata vazodai. Asi mablessings edu isusu vana anobva kuna amai ivava vakatibereka. Saka ndinongoshuwira kuti dai vauya kuno taonesana tiri pamwe. Dzimwe dzenguva dzinenge dziri mhepo dziri kusaidzirwawo nevekudzinza nemadzinza atinoberekwa sedha kwana amai kana kwedu. Saka dzinenge dziri mhepo dzisingade chakanaka. Saka dai vauya taisa musoro pamwe chete tikwanise kuwanira mama pekugara. Okay. Kuna sisi ndizvo zvimwe chete zvamunoda kutaura? Kune mukomana ndinongoda kumuudzawo kuti naiyewo munhu wechirume ane mhuri yemangwana zvinogona kuzowana chinonetsa. Zvaari kuita kuna mai vake zvinogona kuzongomufungirawo dzimwe dzenguva nokuti chaunodyara ndo chaunokohwa. Inini ndiri marriage counselor. Ndinogona kutofonerwa izvozvi nevanhu vanoti avo vasina kuwanikwawo tingada kutaura nawo elda ndozwa tichi. Inini kana munhu achinge ada kuya kwandiri ndiri munhu anomira pamaprinciples ake. Kunyanya pamhuri yangu ndinoida zvisingaite kunyanya amai vangu. Ndosaka ndakasiya basa, ndakasiya zvese ndikati pana amai vangu ndo papa pandinenge ndiri vakanayiwa ndichanayiwa navo. Saka kana munhu achinge akuuya kune munhu anonzi Jeni ngauye achiziva kuti ane sanzu rake raanoziva uye ari munhu anonamata nokuti ndakangokurira muchitendero. Okay. Alright. Ndakuda kukusiraiwa masoko angu mashoma. Masoko andoda kukusirai ndekuti muvengi wevanhu pasi pezuva panapa i1. Da kuti muzvizive izvozvo ndo zvisingagamuchiriki nemwana wemuAfrica izvozvo. Haazvibvumi nyange ukamuparidza sei. Zvinotoda nyasha kuti munhu azvinzwisise kuti muvengi wedu mhandu yedu tese imimi neni i1 inonzi Satani ndiyo mhandu yedu. So Satani zvaanoita nekungwara kwake neuchenjeri hwake hwatakatozi nebhaibheri tihukope. Bhaibheri noti ngwarai senyoka. Tozoti asi imi mochirurama senjiva nokuti nyoka yaitaurwa ndiSatani yakangwarisa asi isina kururama. Handiti? So uchenjeri hwake Satani anohushandisa pakukudhumanisa emusoro sezvamakatoitwa ipapo. Ndo zvinoita Satani. Ndo mabasa ake chaiwo. Ende Satani anoita kuti munongedzane kuti uyu unoroya uyu wazodai. Satani unoshanda nemadhimoni. Ndiye mukuru wemadhimoni. Satani yanga iri ngirozi yakadzingwa kudenga nedzimwe ngirozi dziri pasi pake anova ndo madhimoni. Akatoiswa mumadhipatiments kune anonzi erudzi, kune enzvimbo, kune zvinamato zvichidaro. Handimazvona. So dhimoni rinobata nzvimbo inonzi Africa
rinoramba dzidziso, rinoramba zvinhu zviri professional, zvatingati zvakarongeka, zvokuti mwana wemuAfrica kana uchida kumuvigiridza chinhu ita chekunyora pasi, haana nguva yekuverenga, ungatotore pepa racho kuendesa kuchimbuzi, kutoileti chaiko. Dhimoni remuAfrica rinoti kana munhu akakura kumeso kukatanga kufunyana akutoroya. Idhimoni remuAfrica. Dhimoni remuAfrica rakakolonaiza pfungwa dzedu isusu pakuti munhu aita mari aromba. Hatitendi pakuti Mwari anosimudza munhu akatova nemari yekutenga mabhazi nedzimba. Handimazvona. Nemwe kutaura takakolonaidzwa kuti nhasi ndikafuma ndane GD6, anhu anofunga kuti GD6 haibvi kuna Mwari, inobve kuna Satani. Nemwe kutaura vari kuti Satani ari mberi kupfurani Mwari. Ndiye anoiti kuti uve nezvinhu chop chop kupfurani. Saka imimi vacho vari padhuze namama, chinhu wani chandinokukumbirai, kunyangwe namukoma venyu vari kuSouth nani nabhudhi venyu avo vese ivavo, kana vachindinzwa, chinhu wani chichakubatsirai kutenda muzita raJesu monamata. Miromo yenyu ngaigone kunamata kuna Mwari. Ini ndinoverenga, kwedu tinoverenga Bhaibheri. Bhaibheri rinoti ndichakupai miromo ichakonesa vavengi venyu kuita zvavanoda nemi. Zviri pamuromo wenyu iwewe. Vose vakamugamuchira Mwari wakavapa simba kuti vave vana vaMwari. Pane simba ramunofanira kunga muinaro. Munofana kugona kuziva kunamata kwacho. Muromo wako ngautaure kuti Satani wakakundwa hautigoni. Izvozvo zvega gonai kuzvipractice, muchitaura mapositive words, muchitaura mapositive words, asi muchitaura makazembera pazita rinonzi raJesu. Handitika? Zvinokubatsirai izvozvo. So ini chandakuita panapa, ndichakumbira mhuri yeZimbabwe kuti itibatsire pakuti gogo vedu ava kunyanya vawanirwe zvekuti vaite kana kuti pekuti vagare. Saka kwezuva ranhasi ndinomboti Mwari akukomborerei, akuitirei zvakanaka mazvita, muve nenguva yakanaka. Muchengete gogo avo, rambai muinavo. Wagomana, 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 uyai muone zvaitaka television, Utindi TV yasata, Otende, Utindi TV yaba kanjanda, uyaikane muone eutakanja waya waita mukurumbira neUtindi TV amakan komana eta makumbo zofambiswa, wasina vana vavakuwana, wasina varume vororwa nekuburikidza netelevhizheni. Utende baba, nesuo tasimuka, tarirai